Hey, Bo. Hey, big up yourself everywhere. I respect that card. Some, hey, you, some of them I call it dancehall industry. Some of them I call it dancehall business. Yes, sir. But you know what? We've been there. Seen nothing lang. You understand? Yes, I understand. Triple S there. This is sexy. Oh, from where we start. Introduce to you. This house. The root original Silverstone Mad Minox. You understand? Yes. My legendary. Yeah, man. Legend never die. You understand? Me, I know I'm going to tell you my name there. You understand? Me, I'm going to take over the Silverstone selection. I'm going to be the Silverstone dancer. You understand? I'm going to take over. As my about Jamaica, Pause. I'm going to take over the dancer. What? I'm going to use the dancer selector, Silverstone selector. These are the originals, you understand? Yo man. Big up yourself everywhere you are. Yo, big up. Some never call it dancer industry, some never call it dancer business. But we've been there. We've been out there, you understand? Yes. Yes, Big up Rasta. yourself. Big up. Big up yourself. Now I'm going to tell you my name. You see me? Silverstone. Ghetto gladiator. Yeah, man. Mad. Like Mad Minox. I'm spiritual. It's from the gold. One man, but so I need to make so one is here. Yeah, I is here and I would have you are the light, man. But I can't do I the cheaper than the cheaper than a Babaga. You follow me right in the tenders. I want to talk about apparatus. Was in science. Good must come as students. I can do Congo. Ayo, Santa Zachibaba. It's young number store from the art. She respect Baba. Yeah, do the cheap man. I don't know gas and win a bit. Oh, no gas. Maybe I'm drinking a move and then the flags that we see like the bullet chowder, my kids need some guy. That's the truth. So I'm not going to get you. I got holy water. Because the other side of night. Pink night, blue night, people night. Yeah. So I'm going to give that. Desires and inch that share with you. Do man of Munabachi? I'm not going to say he's a calm, rains, put some of another tourist behind your big. Did that pick up say to Shakira material? Kantamari. Let's go to the hey, some of them call it dancehall industry, some of them call it dancehall business. Hey, this is violence again. Hey, violence again. Big up. Who took over from Silverstone? Big up yourself there. Come on. Pinda interview. Ndatikana akaenda akachipa daro kakadhura mungona zvaisabuda because ndo kama ignition kachi tunzwe magodzi achiwist from a distance kuti go right god given bari kapoison kanouraya right mapedza baba ivo manje vaneka tinzinyo mutoti kama kaika loss of memory naye bosi panomuka mangwana makuseni aningakatase akakamwa matsikani kaikai bosi madesires akazowana asajerereka stro yakagarirwa iwe vafanyararaka yes vabhurengereka meche papukanjivaka saka nezura neimwe kedha mayakakatsomwapo kunzwereka hamene mota dzakamiswa pachida peni yekaelobhoni
vafunga kuti straw igarirwe ende vachiita zvekugarirwa straw but ingandigona kutambisa straw ndogona kukisa achite straw but manje handi munofanira kudeluterera aiwa inini handite izvozvo makadaro manje handite izvozvo munovaka makuwani imi munogona kurova 5-10 makotsi ndinako kana mangwana ndinako kana laita rangu kana chamba changu nepazviri apa zvinorugurwa nemarugudhanza hazine ndiripo plus handipise nawo ndipise ndega handite zvanakolabo anoziziya iyeyu hamute zvemakolabo kolabo kumiziki chete ndasi ndokunotwa kolabo ini chipani chaizi anambopiwa handizoenda puwa nani isi gift anambochitenga anamboita sei ndizochitengesa hachambotsarwa right ndini mazona imwe creature one I'm not a human being ndakasiyana vamwe vanhu but I'm man of my ways handidi kufa ndakaonyeberera makati ndiri mbavha ndiri chi but pane imwe grace yaunopiwa nemabhoi kana iye uyu ndakambabhudza akapfeka for free nezuro nokuti abva kodafits gwe kumapyramids vanhu vese vanga vachiona akazoda kuzoona little Mickey Mouse sekamotini right seba ndatenda zvangu mukuona iyeyu ndiyakasabhudza chimahara futi saka mati ndiri mbavha papi yakapfeka izvezvi kwete kutaura ngano ka kwete ndikudhisa ndikutaura the truth sezvandati I'm man of my words anambo amhanya uko andanotora chairman ndiani pa ndakawachira mandikutora push si andakapuwa na uyo asaka ndinyebera chada pa mari butse chada kutengwa futi kwete ndatenga mapush ya neimwe yasare redu semunhu angafamba ndandana 10 bond handiti mari kana kuti basi reta free labor ndambokuta something German andibata munwe beer munobaka mapedzi kana munomtolo chete asi akandoona chipisa light anonya ngavabvunzira akambona ndakabadza light ndostandiri ndega izvozvo aiwa manje nini handitombori kana 5 mahits akawanda da 1 hit equivalent to 100 1 hit wanda mureva mahini 1 hit wanda 1 2 3 ndatobo wanda inini ndakatozoti ko ndombo cho vakanditi vakanditira utsinye kwendisako ku underworld ndakanda kuota world ukauko ndokota world ndokota world andastro yakasimba bozi iyo stro kuzoperera kustro yakagarirwa kuti kuti wakakiza chinhu zvezvo ndakaipapire I want to live long a life. And nearly 40, I was born in 1984. What about I don't go in the form one. You are turning 38. I'm standing one. What about Bagari? I'm a student. Bobby is the late is my student food. Don't tell you that Bobby Zaibaga. Okay. And the neighbor. I just stood young guy repair. Big dog in the better and I would like to Big dog records. Do blessing and still check. Look at us. I know with the minute. But these are the first thing. These ones. These are the first thing. Business people. Business people. We must know Zimbabwe. Human. What is Zimbabwe? Hey. These are the best business people in Zimbabwe. We man you go, the copycat man. As are legendary persons, boys is my savior, my angels are I'm straight from the but you need to open up a business. You want to find my soft cut in a virus to Kanumbo. Do but that's the machine watching you, but that format, that's the bit you know. Hey, my dear, I like him. Hey, in the Katomba, Sheckom. Ndikapuwa chipo changu asi kuti ndisa man of my ways asi ukandidirisa point asi aka kachipo ndikugupa ndoziya kuti oxygen yako ndoziya kuti nditsoma chete nhasi nditafena nditora zijera ndipike kana kuita refri suka machitazi newaya because unokada akafuti kaka shote ipapo right anozvimba ndiwe makuru anomukunzwa pazvipo ka semapiri wandaitwa ichi akaona ngezvakame blessed things waiziya man of my ways mandima akuzvida manje but inini ndinoita zvinhu izvi zvinoitwa nemunhu akuzvida anofanira kuisa patuck shop wanzwa enda nobvunza rasi kwambigo kwese panani enda dzika mota siya mota ndo masara foni zvese chichi vandiche ndakauya kunoku maiziya but nechitoshandisa simba chita basa saka mapyramids kuti sei kumabedlands akubvunze ndine 4 days sina kuendako Goodlands pane free period ka
eka yezvipo inoshewanika konya ifo ranzi ifo shoro yawabvunza nezvemapirani kamfana tana koera ku ndiboya mani ko chere foshora ndomnyemerera neoxygen yangu nendende nzoma magic stones ndatina magic zvipo anything of value ezonga chinto my oxygen ila ndani ke makurani imi msafe makada kumbozi mufana mboita video reduka uyu anoziya ndikukene vanhu ila ndani ke ukandika maizi tata timboita short nendende mubona sona maitikira zvine sova ndiri 100% totally sober andisonyeba but ndorwa ma instant short kuti one hit so ndipa 5 deka ndingeterminate maizi angamba ndasuka mapoto nakwesha nasikoba dzamoto nabvuya mbuti maizi atikutara zvakaro ende kumamhozi nemagosi angu ndisati bofu kekeji hayi ndiro zvandoita period ndokatizimutotaka saka zvacho veri kudhanzika inokwana futi ka kosofa rukudanzi daibe dama kumabedlands ekumapiramid fara nogona ngokuenda pakunosinifoski nditi 100 chipiketi manjesi achitodiwana airibo tododhama maiziya rikudhanzi anything of value matsinga matsinga duniwane vari kutaura but ivo manje kunzwa here aiwa matsinga vanokwada kuedza kuti sei iwe ndoshotako ndane mavhayagra inyu wandazopa mufana wewe ngosikuenda tengera matombo vanhu pazvipo zvangu ndinabhusigenga ndichikutsvaga ndichikushayiwa unokudwa kumba ndazosiyana chashotre mama kwandisenda ndakagara pasofa ndatenga dombe ndanotenga futi kwako kwasara foni yangu ne50 cents ndine vana amene mastudents machi yako 900 asi ndofamba ndiri 1 wokaloti vaita bomu ari umwe wangu zvangu